Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma-secrets and confessions. Regai tibva tapinda muma-confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, can you please post for me my story? Inini mukomanashi ndiri munhu wekuti ndiri kuraramawo ndiri kunyika yevatorwa, asi nyaya yandoda kukuudzai inyaya yakaitika ndichiri kuZimbabwe. Baba vangu kubva tichikura vaingova munhu wekuti aipinda mumaprazi and also mumagame park, vaita zviya zvekuti vaenda vachinopocha mhuka vobva vatengesa nyama yemhuka idzodzo dzavanenge vapocha. Saka pandakati ndati yarukei zvishoma, ndini ndainge ndava kufamba navo so that kana vakawana chavanenge vapocha ndaikwanisa kuzovabatsira kutakura zvinhu zvacho. Baba vangu vainge vaine motikari yavo, saka nguva zhinji taiti kana tikapinda musango taitopinda musango zvema 1 week sometimes ma 2 weeks. Tichibva kumba taingobva takabata salt nematches nehupfu hwekuti tikwanise kuzosurvive for that time patinenge tichigara mugame park imomo. Baba vaiti kana tikasvika kugame park taipinda nemotikari iyaiya, asi ivo munhu wekuti aigona zviya zvinoitwa nemasoja zvekuita camouflage, vaikwanisa kuwandisa motikari yavo musango kusvika tazodzoka tapocha nyama yacho vobva vaburitsa motikari iya pavanenge vakaiwandisa tobva tatodriver out of the game park. Ivo baba vangu munhu wekuti aisapocha zvinhu zvakaita senyanga dzenzou kana kuti nyanga dzezvipembere. Ivo vaingodhila nenyama dzemhuka dzemusango. Nyama yacho vaizoti kana tikadzoka nayo kuHarare vaidzitengesera especially vanhu vanenge vaine mari dzavo vanenge vachida game meat. Vanhu vazhinji vaitovaziva muHarare especially kumasuburbs, ndokwavaizowanzoenda kunotengesa magame meat iwavo. Tichinopinda mugame park baba vangu vanenge vatori nelist rinenge rakabva kumaclients avo. Vamwe vanenge vakarequesta pangolini meat, vamwe vanenge vachida nyama yemabuffalo. Kunodzoka kumba nyama iyoyo yaisambogara even for one night. Tichingonosvika pamba vanhu vanenge vatouya kuzotokolekta nyama dzavo dzavanenge vakaorder kubva kuna baba. Nekuda kwemari iyi yehupocha yainge ichiwanikwa nababa vedu at that time, ndisu vanhu vangangonzi tainge tichirarama soft life. Kune vamwe varungu zvekare vaitouya kuna baba vachitopa maorders ekuti vanenge vachida maskulls emhuka dzinenge dzakafa kana kuti dzavanenge vachifanira kutouraya ivo baba. Varungu ava vazhinji vacho vainge vachibva kuAmerica, Britain and also maChina, but most of them vaiwanzokufarira kupa maorders iwawo emaskulls emaanimals. Vanhu vekuti vanenge vachibva kuna South Africa vari varungu, saka vanotora maskulls ayaya vobva vamaisa kumadziro. So kana kuri kunzi panenge pachidiwa musoro weshumba, my father had to make a plan yekuti paurawa shumba, ende vaitotaura kuti vanoda kuti shumba yacho inge iri hono here kana kuti hadzi. Saka varungu ava kana vachida mhuka yekuti inenge ichifanira kuurawa ipapo, ivo vaibva vaita sekunge vari kuda kukempa mupark imomo. Baba vangu after kana vakauraya mhuka iyoyo vaibva vacommunicate nevarungu ivavo. Dzimwe nguva vaitopiwa zvezviova vanenge vachitocommunicate nevarungu ivavo. After baba vangu vakauraya ingava iri shumba kana kuti nyati yavanenge vauraya, paitova neumwe murungu aingoshanda izvozvo zvekuti kana varungu ava vachida kuvhima zvinenge zvisiri pamutemo, iye ainge aine his own private helicopter, ndiyo aizobukiwa nevarungu ivavo, then he would just fly those people into the game park vobva vavhima mhuka dzavanenge vachida kuvhima, then they would just fly them out. Saka baba vangu kana vaine mhuka yavanenge vauraya vaicommunicate pazviova izvozvo, helicopter vobva vatoipa madirections yepavanenge vari yobva yatoflya down, vobva vatotora musoro weshumba uya kana kuti musoro wenyati. Baba vangu vobva vatosirwa ma$US avo tobva tatofind our way out of that game park. Ivo baba vangu vaitova neshavi reuvhimi, even though at that time I could not understand zvinhu izvi zvechivanhu, but nekuona mamwe maprograms andinoona akaita sana Sly Media nana Drumas, now I can understand kuti baba vangu zvinhu zvavaiita it was not normal at all, because there was a time yekuti takati tiri mugame park kudaro baba vangu vakatorwisana nenyati kusvika vauraya nyati iyoyo. Mapocha mazhinji zvanoita vanoti kana vakapinda mumagame park, because vamwe
vamwe vanokwanisa kutogara for 2 months vachingogara mugame park imomo. Saka vanosiya vachera makomba, mamwe acho anenge akareba 500 meters kudzika, mamwe anenge akareba 1 meter kudzika. Saka vanoti kana vakachera makomba iwawo vanobva vaisa masanzu pamusoro zvekuti mhuka haimbooni kuti apa pane gomba. Saka ivo zvavanoita, mhuka dziya vanoita dzekutina vachidziendesa kune direction kwacho kwavanenge vakachera gomba, idzo mhuka dzine dzichingomhanya in that direction. Saka hapashayiki kana 1 inozongonowira mugoronga iroro rinenge racherwa nemapochi. Saka ndo zvakaitika apa kuti takangoti tichifamba hamene kuti goronga iroro rainge rakacherwa nani, tikabva taona kuti maiva nenyati yainge yawira imomo, but yairakidza kuti yainge yava kutoda kutoziya nenzara. Baba vangu vakabva vangozvipa zvivindi ndokubva vapinda mugoronga riya vachifungidzira kuti nyati iya yainge yanyanyisa kuziya nenzara zvekuti ivo mupfungwa dzavo vakafungidzira kuti haisisina simba rekuti ikwanise kuzovarwidza, ndokubva vapinda mugomba muya. Nyati iya yakangoti baba vachida kunoibaya nepfumo, hamene kuti yakabva yawana simba kupi, ndokubva yatanga kuvarwidza. Apa gomba racho rainge rakaita diki. Ndakaona nyanga yenyati ichipinda nemuhembe, vakangopotswa zvishoma nenyanga iyoyo because yakabva yanobudikira kuseri kwehembe. But baba vangu vakarwidzana nenyati, vakangobata pfumo ravo nebakatwa ravo kusvika vauraya nyati iyoyo. Kunyangwe hangu ndainge ndichiri mwana mudiki, but the moment yatainopinda musango nababa ndaibva ndaona kuti zvinhu zvainge zvichiitwa nababa vangu zvainge zvisitombo normal at all. Ende vaiti kana tikangopinda mumasango vaibva vaita semunhu atova possessed, zvekuti kunyange ukataura naye vaikwanisa kungonyarara, kana vakakutarisa vaikuburitsira rimwe ziso rinotyisa. Apa tinenge tingori musango tiri 2, vaifarira kunyanya kugara mumapako acho anenge akangoita dark throughout the day, zvekuti hapana kana light rezuva rinenge richimbopinda mubako imomo. Ndo mapako avaifarira kunogara. Pose patinoteerera maprograms awa ane chekuita nezvechivanhu, ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza because taiti kana tikapinda mumapako iwawo baba vangu vaikumbira in a way yekuti inini I don't even remember. I so wish kuti dai hangu ndakabata mazwi ose ainge achitaurwa nababa vangu, because vaiti kana vakakumbira kudaro vaibva vapinda mukatikati memapako iwawo, zvekuti inini ndaisatombova at all because munenge makanyanyisa kuita rima. But dzimwe nguva taikwanisa kungomuka tobva taona kuti panext nepatinenge takarara panenge paine pfuko yemaheu. Ini I used to think kuti maybe baba vangu vaiti paya pandinenge ndarara vobva vabika maheu, but zvaindinetsa kuti ko vaimabika nei, nekuti taingoenda takangobata hupfu hushoma nesalt. Saka shuga yacho vaizoiwana kupi inenge iri mumaheu imomo, because anenge achiita kutapirira. Baba vangu vaikwanisa kuti kana vakasarudza bako ravanenge vachida kuti tizogara mariri, the following day taikwanisa kungomuka tobva taona kuti tinenge tatoisirwa mvura, asi munhu wacho anenge atiisira mvura yekunwa waisambomuona. Mvura iyi handisati ndambonwa mvura inonaka kudaro. Waiti uchinwa mvura iyoyo waibva wanzwa nzara yako ichipera. It was as if munhu atonwa drink kana coke chaiyo, but inenge iri mvura. I have tried kuti ndinge ndichitesta several types of spring waters, but handisati ndambosangana nespring water inonaka semvura yatainge tichinwa mumapako imomo. Ndisingarebesi nyaya yangu mukomanashi, inini nyaya yandinayo ndeyekuti pane imwe nguva yandakazoenda nababa vangu musango, pane zvinhu zvavainge vachida. Saka takanogara musango imomo I think for 3 weeks tichishaya mhuka dzacho dzavainge vapiwa pamaorders avo. Asi after tazoona vamwe vanhu vachivhiya munhu, ndo patakazongosangana nedzimwe shumba dzainge dzichirakidza kuti dzainge dzichangobva mukurwa. Imwe yacho yainge yakuvadziwa zvisingaiti, zvekuti baba havana kana kutomboshandisa simba ravo rakawanda pakuuraya shumba iyoyo, because yainge yatotsemurwa pamusana apa, yaisagona kana kusimuka, yaingoita zvezva zvokungodzvova kana ukazama kuda kuiaprocha, but yaisakwanisa kana kufamba kana kusimuka. Apa patakasangana nevanhu ava vainge vachivhiya munhu, zvakaitika ndezvekuti baba mukunoronda matsimba vakabva vaona kuti matsimba avainge vasangana nawo aiva matsimba emotikari, but yainge isiri motikari dziya dzinoshandiswa
yaishandiswa nemagame ranger, but it was a normal car. Baba vakabva varamba vachingoronda matsimba emotikari iyoyo, saka tikabva taona kuti kumberi uko kwainge kwakapakwa imwe pickup yainge iriko mazuva iwawo yainzi Mazda B18, but yainge yakaita zvekungonopakwa muzasi memuti. Vanhu ava vakambotanga vakagara mumotikari. All in all vainge vari 6, including munhu wacho wavakazofia. Paiti umwe murume nemukadzi vainge vakagara kufront seat, then pane umwe airakidza kuti iye ainge ari n'anga, nevamwe 2 vainge vakaita mamonya. Mamonya ava vakangoti vachiburuka motikari ndokubva vaenda kumashure kuya, ndokubva vaburutsa umwe munhu wavainge vakasungirira, ndokubva vamupfugamisa pasi. Vamwe vaya vakabva vangouya ndokubva vakomba pane munhu uya ainge akasungwa akapfugamiswa pasi. That was the first time ndichiona munhu achipondewa. Mamonya awa ainge akatsimbirira munhu uyo pasi, apa vakamusungirira. Paakazotanga kufa, mabhonzo ake akaita sekunge ari kuputika, apa ainge achidislocata kubva mumajoints, because munhu wekuti ainge akasungirirwa and akatsikirirwa nemazimonya, saka ainge asina kana movement at all. After that vakabva vamunwisa ropa riya, ndokubva vangotora mamwe maparts avakatora kubva mudumbu make, and I think kuti vakatora nhengo yake because vakamuvhura makumbo. Mamonya awa vakatorakidza kuti munhu uyu vakatotanga kutomucheka achiri mupenyu asati anyanyisa kufa, because vaiti kana vakacheka chavanenge vacheka iye aibva aita sekunge ari kugwina zviya zvekurakidza kuti munhu uyu kunyange akuvadziwa but achiri mupenyu. Saka vainge vaine macooler box iri rainge rakabatwa neumwe mukadzi ainge aripo, saka vaiti kana vakacheka chavacheka vobva vakanda mucooler box. I will never forget the color of that cooler box for the rest of my life. Cooler box iroro rainge rakaita red. Aya mazihombe anoshandiswa nevanhu vanoita zvekutengesa mafreezits, vaiti vakacheka vobva vakanda mucooler box. Pandakaona kuti mukadzi nemurume vairakidza kuti vainge vari vanhu vari pamwe chete, because mamonya awa vakati vapedza basa ravo vakabva vaendeswa pasaiti, vakabva vatanga kugezeswa nen'anga iya, but uya murume nemukadzi vakangoramba vakamira painge paine bhodhi yemunhu uyu ainge abva mukuvhiyiwa. N'anga iya ikabva yadzoka pavari ndokubva yatanga kuvadira mvura, but yapedza kuvadira mvura, murume nemukadzi uyu vakabva vatanga kuitira weti bhodhi yemurume uya, because mukadzi uya akatochonjomara zviya zvinoita vanhukadzi, ndokubva atanga kutoitira bhodhi iya yemunhu uya weti, ukuwo murume ainge akatoburitsa nhengo yake achitoita weti. Vapedza kudaro vakabva vagezeswa nen'anga iya, ndokubva vabva pachitunha chiya vakanomira paya painge pakamira mamonya aya. Vachibva pacho pavainge vakamira vakaita zvekufamba zviya nenhende shure vachidzokera kumotikari. Vanopinda mumotikari, n'anga ndo yakangosara iri yega yakamira painge paine bhodhi yemurume uya. Yakabva yakusha mvura pabhodhi yemurume uya, ikabva yatanga kufambawo zvekare nenhende shure, but yaifamba ichiti painenge yafamba yaibva yadira mvura kusvika yanosvika pamotikari, ikabva yatenderedza motikari yose ichifamba nenhende shure zvekare ichingokusha mvura pese painenge yatsika kusvika yazopinda motikari. Vakabva vadhiraivha motikari yavo vakananga kudirection kwacho kwavainge vachienda. Kubva musi iwowo baba vangu vaingoti kana vakada kuenda kunopocha vaingobuda mumba semunhu ari kuda kuenda kunozvinwira doro, but vaibva vazodzoka kumba after 1 week kana kuti 2 weeks. Ukatarisa motikari waibva waona kuti munenge muine nyama yemhuka. The reason why vasina kana kuzomboda kuzofamba neni zvekare havana kana kumbondipa. Pane umwe musi watakati tiri mubako imomo, baba vangu vakandibatikidza ndichitora mvura iya yataiti kana tikamuka taiona tangoisirwa mvura yekunwa, saka ndaida kuiisa mune chimwe chibottle drink chedu chataishandisa, because dzimwe nguva baba vangu vaikwanisa kukufambisa for more than 2 hours apa usina kana mvura yaunenge uinayo. Saka ndakangoti we will use this water kwese kwatinenge tichizoenda, but baba vangu munhu aiva nehasha dzisingaiti, but that day ndaifungidzira kuti vachandirova kusvika ndafa. Havana kana kumbonditira hasha, vakangonditi ndipe kuno chibottle drink ichocho, ndokubva vanditorera vakabva vadzorera mvura yose, vakati mvura iyi inongonwirwa muno haibudiwi nayo panze, ndokubva vatonyarara.
ndakatomboita mazuva ndichingorara ndakataimira kuti kana baba vakangoda kundiuraya ndobva ndatotiza, because I was so used kuti baba vangu munhu aingogara aine hasha, but on that day havana kana kumboita hasha. Vakangotora chiya chibottle drink chandainge ndazadza nemvura, vakadzorera mvura iya mandainge ndaitora, vakati mwanangu, mvura iyi inongonwirwa muno mubago, haitendedzwi kunge uchibuda nayo panze, ndokubva vatongonyarara like that. Saka I was not used kuona baba vangu vari cool like that, because munhu wekutoti kunyange kubhawa vaitozivikanwa kuti kana vakangotanga musindo it's either bhawa iroro, kana vakasarohwa zviya zvekujumiwa bhawa iroro raitovhariswa nababa vangu. Mukomanashi, I know kuti this doesn't sound like a confession at all, but ndangoti ndingosheyawo nemi my own story yandakasangana nayo. I have told my wife about this story, but she never believed me. I'll be there in the comment section ndichinzwawo kuti vamwe vanoti kudi. Thank you for your platform. Vedare iyo ndo message yandakareceiva ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakaona vanhu vachivhiya munhu sekunge vainge vachitouraya huku. Zviri munyika medu zvakangooma hazvo. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, please post for me brother Nash. Ndiri mukadzi ane 22 years. My story goes like this. Inini ndinogara nemurume wangu, tine mwana wedu 1 ane 2 years. Iye akasiyana nemukadzi wake muna 2019, tikazowanana tikatanga kugara tese 2020. Tinogara pamba pevabereki vake. Baba vakashaya, amai nevamwe vana 2 ndivo vari kumhiri kwemakungwa. Kubva zvatatanga kugara tese, amai vake vaingomusendera messages ekuti hure rako ngaribve pamba. So this year January ndipo pavakati mukadzi uyo wainge akasiyana naye achauya kuzogara mucottage next month kutaura this February, vachiti ari kuda kubvisirwa mari dzemadamages kuti akwanise kuzodzokera kumba kwavo. Iko zvino ari kutogara pamba. Apa anoudza vanhu kuti akatumwa naamwene kuti andidzinge pamba, iye navamwene mabest. Inini havatombondide at all. Apa inini nemurume wangu hatisi kana kutombowirirana zvachose. Vedare iyo ndo message yatakatumirwa nemwanasikana uyu. She is in a desperate situation. Please let us try to give her guidance in the comment section. I hope kuti uyu murora uyu akadzoka mumusha hapana mishonga yaakashandisa. Vedare awa ndo messages atanga tiinawo. Tichadzoka zvekare nemamwe messages.